Right. Ndagariswa ndina kuita live. Nhasi totaura nezvevanhukadzi. Netumanotsi twangu twandakaisa muhandset yangu iyi. Varume ka. It's Shona, sorry. Regai ndikuudze zvakaita vanhukadzi. Zvamusingazive zvakaita vanhukadzi. Vanhukadzi, especially vekuZimbabwe, ndingangoti vanhukadzi in general vakamira so. Let me start nevanhu vari murelationship, vanhu vari married. Kana uine mukadzi mumba uri murume, kana uri murume aive nemukadzi, uchida kunzwisisa kuti what really went on, chii chakaitika pandaive nemukadzi wangu, chiteerera live video iyi. Ndichatsanangura chinhu 1. Kana wakarambwa nemukadzi, right? Pane mukadzi akakuti handichakudi, handiti mamuri married, muri happy, it surprised you. Ndikutsanangurire one thing. Mukadzi haana kuramba musi wamakarambana. Mukadzi akakuramba kare, angangomirira exit lane chete. Vakadzi havakurambi there and there. Mukadzi anokuramba nhasi akugara newe 5 years more, akakuramba serious. Musi unobuda mukadzi mumba hausiwo musi warambwa. Dzidzai, teerera zvandiri kuudza guys. Nhasi ndazora mafuta ndichabva kugeza, ndageza nelive boy, ndikazora vaseline, ndosa meso kwangu chipenya. But don't worry about how I look. Ndoda ngoti muziye nhau yokuti vakadzi vakamira sei, right? Mukadzi akakuramba nhasi, hauna kurambwa nhasi, akakuramba kudhara. Mukadzi ukaona asingachakubvunze zvimwe zvinhu zvaisimbokubvunza, cheka. Ungango wakatorambwa kana kuti uri kutorambwa, hauchina basa kana kuti watove pedo kushaya basa. Kana isimbokubvunza tinodzoka nguva mamuripi, ukaona asingachabvunzi, cheka. La vomita yako kana tingaiti pH scale here, tingaiti chi yelove yako murume pamwe wakarambwa kare. Inzwaika, just because mukadzi ugere naye mumba ari kuvhura makumbo ake doesn't mean kuti muchiri mese. Varume tinofunga kuti kana mukadzi akango, yes, even akanakirwa newe, anonakirwa newe musingachadanani. Trust me. Kana une mukadzi padhuze, shamwari of course wako mumba akudza. Kana une mukadzi shamwari dzechikadzi chakudza zvandiri kutaurira. Vakadzi vakafanana nemavolcano. Just because volcano yakanyarara hazviri chivaka idzimba. Vanhu vanofarisa stere kuona vakadzimba pamusoro pevolcano. Vaiti vake kasiti. Muri kuvaka city but volcano yakanyarara zvayo ichauya rimwe zuva. Ndo zvakaita vakadzi kuZimbabwe. Chinzwaika. Chekai marelationships enyu. Chekai marelationships enyu. Kana muri married, usati watanga kuseka dzimwe dziri kuramba nemuka. Sometimes unotoenda uchinoseka nemukadzi wako akakuramba mumba. Dzarambwa nemukadzi baby. First wangu arambwa nemukadzi, iye mumwoyo makarerozana you are next. Kana anoti zvavo vatozvibuda, iwe uchiseka mumwe, inonzi seka urema wafa. Listen, live inogona kuita madislikes or whatever, I don't care, but inogona betsera 1 or 2 vanhu kuti vaziye. Vakadzi vanoda kupota vachibvunzwa, where are we, chii chiri kuitika, takamira sei. And remember, they will not answer you direct unless vasingachakendenge. Yes, pane paunokwanisa kubvunza mukadzi kuti you still love me, agokuza no, I don't love you anymore. Yes, kana ava fed up zvake. But sometimes they won't tell you that, but their actions will tell you. Bvunza mamwe maquestions kuti kopa 20th anniversary yedu, uchicheka masigns kuface kwake. Does she think we still have 20 years? Kana achiona kuti munochembedzana nomuona nesmile nematauriro
kuti zveshuwa muri mesa. Bvunza tumwe mubvunzo tingoti simple. In 5 years time toda kumbonoita anniversary yedu kupi kupi. Wakamutarisa vese. Unogona kubetsereka. I did that. Oh, 50th anniversary. Ona face yemunhu yakadai. Kuratidza aiwa. Shamari, don't plan 50th anniversary. Hatisi tese. Yes, that may help you. But kana vadecide kusakuansa, which they usually do, havakuansi, but cheka mavara akaita sei ndichakuudzai. Right, there are about 9 words dzinoshandiswa nemukadzi wawakaroora kana kuti girlfriend yako dzaunofanirwa kuita check. Unofanirwa kuita check those 9 words. Right, first one ndifine, kwete I am fine. Fine. Shamwari, kana rikanzi fine riri fine risina kunzi I am rakangonzi fine. Hey, my friend, kana une mukadzi wako uchitaura naye akangoti fine, how are you? Fine. Anoti I'm fine. Angoti fine. Right. Kana kuti mukati popotedzane ukamupopotera chi ukanzwa akati fine, chirega ndikudza zvazvinoreva. This is the word rinoshandiswa nemukadzi after kana kuti achida kupedza argument yaari kuzviudza kuti ndiyari, right? So in other words, anenge achireva kuti fine yake inoreva kuti oh yeah, fine inoreva kuti oh, handiri kuona zvandiri kutaura kuti oh, muri kuona zvandiri kuita fese oh yeah, ndo zvaikafa that fine usafakamanaenda wina ati fine oh. Guys, listen, ukaona ati fine zvinoreva kuti iye ari kudaka kuti argument ichipera, asi mumwoyo make ndiyari, right? Saka zvese zvaangataura before ukasazviita uri kudhila nomunhu ari kuita kuti uri wrong, iye ari right. Saka fine hairevi kuti uri correct bambo, dzidzai zvandiri kutokuudzai. Fine haitomboreva kuti uri correct. Fine inotoreva kuti bambo zvagumira munzira, yakafanira kuti yeah oh, unokona masango oh, unokona zvakaita masango fine, ndo zvainoreva izvozvo. Ndakubetsera, you will thank me later. Mukadzi akati 5 minutes, give me 5 minutes. Apa hatisi kurwa kana too late, maybe muri kuenda out. Shamwari, 5 minutes hadzisira kuti chienda unofanira kudhumisa mota panzapo. 5 minutes, mukadzi akati give me 5 minutes. Tiri kutaura approximately 40 minutes to an hour. Rekanditi 30 minutes to an hour. Mukadzi akati give me 5 minutes. Let's say ari kuita dress ari kupfeka. 5 minutes dzinonzi 5 minutes dzemukadzi dzinongori 5 minutes kana iwewe uri wanzi okay ndakupa 5 minutes. Muri kuzvinzwisisa? I need people who will go with me here. So mukadzi akati give me 5 minutes, it's 40, between 40 and an hour, 30, 40, 50 minutes. But kana iye akati I give you 5 minutes, mukadzi akati I give you 5 minutes, makaniteerere guys, akati I give you 5 minutes, wapiwa 5 minutes. 5 minutes dzake i5 minutes chaidzo kwauri. But kana ari iye ari ndipo 5 minutes, mupe hako. Kana uchida enda mugarden utombonotimba, kana uchida zvako ukera bhora wakamirira, rega kunodhumisa mota, fuel inopera. Gara zvako mumba wakadekara, kana une zvimwe zveactive zvakudaita ita. Mukadzi arorera 45 minutes. But akati I give you 5 minutes to watch that game, ndo watcha channel yangu. 5 minutes dzacho dzotoreva kana kuti 4. So apo ndapedza name, right? Kana akati nothing, mukadzi akati nothing, kwanga uripi? No way. Kana kuti hapana. Ko chii chaitika? Hapana. Oh, chii chaitika? Nothing.
Shamari. Nothing here kuti hapana chaitika. Let me tell you. Zvinoreva kuti gadzirira. Argument yanzi nothing iyi. Ukapesisa nayo inotidzosa panumber 2. Paya pandakudza panumber 1, paya pandati fine. Mukaargue ati nothing happened. Chii chakaitika? Makadana here newe? Makadana iye woti nothing. Ati nothing happened, nothing. Mukarova argument iyo ikarohwa zvakanyanya argument muchiargue anowanzo ichipedza achiti fine. Zvanambotaura pafirst one paya. Argument yatanga ichinzi nothing inopedzera ichinzi fine. And remember fine zvinoreva kuti ari right, ari ndini ndiri right, or hazvinei newe. So iyi nothing inogona kureva kuti shamari hazvinei newe zvakubvunza. You should be on your toes, right? Number 4, iyo yakandakaita ndakambodero kuna ex wangu ndati sister yako ndakuisungisa. Zvikanzi go ahead. Ndo pakafa musha wangu. It's up to you. Ndakanzi it's up to you. Ngati okay, nobva ndatodana police. My way. Zvese zvakazoitika ndozviri kuti ndimi mundione ndiri pano ndichigara ndoga. Zvangobva pana go ahead. So mukadzi akakuti go ahead yemukadzi inongoteerwa kana uchidrive. Kana uchidrive akati go ahead, yes, go ahead, ari kukudirect kuti enda mberi. But ukati iwe ndandafunga kumbotumira mari kumusha kwedu, at go ahead, it's a dare. D-A-R-E. Haisi permission. Usafa wakafunga kuti permission. Ukona mukadzi ati go ahead wokuZimbabwe. Go ahead. Go ahead. Kana kuti iwonzi ndokurova iwe, go ahead. Hakusi kuti ndirove kana kuti kutokuti go ahead. It's a dare. Ukamunza achiti toenda panumber 5. Ukamunza achiti iyo ndo yakaipa manje. Iyo yaindidzokora inonzi loud sigh. Haisi silent. Pane mashoko akawanda ataurwa ipapa. It's a non-verbal statement yekuti vanhu varume vazhinji hamuinzwisisi. Ukaona mukadzi ati ngandikutsanangurire vanhurume zvazvinoreva. It doesn't matter kuti wakabvisa pfuma yakawanda sei. Ukaona mukadzi ati ari kuti you are an idiot. Listen, ari kuti amen say ndichiwesta time yangu ndichitangura nomunhu. Why really am I trying to explain this to him? Ukaona mukadzi, this is exactly what women feel. Handisi kukunyembera I guess. Kana vachida vachadislike, iya handimboidelete live yangu. Handisi kuzoidelete. But vanoda vachaidislike avo, panito zvandotokudzai. Ukaona mukadzi ari kuti ndiri kuwaste time. Why am I wasting time chiargue nechidzoichi? Shamwari, kana wasvika pasituation iyi loud sign wanzopedzisira yapana nothing. And I remember nothing inopedzisira yava fine. Saka zvese izvi kana zviri zvinhu zvandataura zvese 5 izvi kana zvichiitika murelationship yako right now, Shamwari, uri pedo nedivorce iwe. Unless you change very zvinonzoitika kuvarume vari between 40-50 zvichikwira zvandokutaura izvi. Listen guys, kana zvandataura izvi zvichiitika kwamuri, uri padhuze nedivorce, gadzirisa marriage yako kana usingade kudivorce. So tobva ipapo toenda panumber 6. Akati that's okay. Uri kuona zvandira face, please tarisai magestures tarisai zvandikuita face yangu mudzidze. That's okay.
Shamari, that's okay is one of the most dangerous. Mukadzi akati okay, that's okay, that's okay. Muri kuona zvandiri face yangu, that's okay. It's one of the most dangerous statements inobva kumukadzi iyoyo. And kana uri murume haudi kuenda kuother side kwestatement iyoyi. Akati that's okay ari kukuudza kuti ndichambonofunga zvakadzama really hard about zvawandiitira izvi, zvechidofo zvawandiitira izvi. Iyoyo ndo statement inoreva kuti wakuzodyiswa, kana kuti wakuzourawa, kuzodyiswa poison, kana kudyiswa mupfuwira. Iyoyi kana wakuzourigwa, ukaona kuti that's okay. Akubvunza nezvemwe musikana iwo ati toshanda tisaka, that's okay. Kureva kuti ari kunofungisisa kuti okay, zvawandida izvi ndochikuhurira here, ndochikudyisa here, ndochikuramba. That's one of the most dangerous statement iyoyi. She's going to decide how you will pay for that mistake. That's okay, usafara zvochitenda. Vamweni mukanzwa that's okay motomanya bhawa. Guys, hande bhawa zvaita. Ndopamunodya tsvina dzevanhu ipapo muzvikafu zvenyu. Mipfuwira yese inopostiwa neDHL. Nestatement iyoyo. That's okay. Number 7, kune inonzi thanks. Usually vakadzi kana achingokupa one word answer, nyangwe riri positive, be careful, fine. Mukatarisa mawords andachitaura, fine, nothing, that's okay, okay. Zvinhu zvano usually mukaona mukadzi ashandisa mavara anenge ari 1 zvizvi, kana akati thanks iwe ngo you're welcome. And inzwaika kana akati thanks, I think thanks ndo panorevesa apa ndichaita confusion. Kana akati thanks, just say you're welcome. Asi akati thanks a lot, anenge ari kukuti zvinhu zvawandipa izvi, it's not really what she expected, so she might not be even thanking you at all. Saka dzimwe nguva utarise body language yake, thanks. Cheka zvinhu zvizhinji regai kuti varume tine system kuti tikachitaura nevakadzi ka tinotaura, especially patinavo mumba, tinotaura navo tiri pacomputer, tichitamba macomputer games, tichiita zvimwe zvinhu, vanotamba macomputer games, kana tiri busy pafacebook. Listen, kana mukadzi achitaura newe ndokusaka muchizorasika, watch body language. Zvimwe zvese zvandiri kuudza izvi hazvibetseri kana achitaura wakatarisa kusaidi. Ndonguva yekutarisa mukadzi wako face to face, uone maactions. Inzwa thanks, thanks ine kudai kumeso chinda kadai chamarya, enda unotenga imwe present, it's not good enough yawatumira. Akati thanks a lot, thanks a lot. Muri kuona izvi zvandiri kuita face yangu, thanks a lot, thanks a lot. Kureva iko kuti shamari thank you zvayo kabati haina kurevesa mukati. Ukaramba ndopanozvina whatever, ndopanobva whatever. And kana mukadzi akati whatever ndo number 8, mukadzi akati whatever zvaafanira kukuti go to hell, and unofa. Mukadzi kana achiti whatever to you arati and down ofa whatever, andona whatever, unozanja kudzorora musha kwenyu, unozanja kuramba whatever. Shamwari kana mukadzi akati whatever pakaipa. Number 9, uyo mukadzi akukumbira something, iwe about nonga mari inonongwa here, ukanzwa kuti don't worry about it, I got it. Deimwe dangerous statement iyoyi, maiwi.
kureva kuti chinhu ichipeibha ukachiudzwa before kareka, ukachiudzwa futi before kareka, ukachiudzwa futi sangana kwako uchinzi nditengerewo chokuti ukati ukanzwa kuti don't worry about it, kana pane munhu aigimba ari kuchiova chinhu ichocho uchaona chava mumba akutozotengerwa nomwe murume aiyaya akutaura kuti okay ndakuzvitira ndege, kana kuti akati bembero ndisiro makete naye iworeka bembero okay don't worry about it ndo panopinda garden boy yokusira maketeni mumba akaisa maketeni akazoisa nemukadzi wako usamublema wapiwa warning. So guys, watch body language yemukadzi. Vazhinji venyu hamuzvizivi makarambwa, mune makarambwa akudhara marelationship, mune makarambwa karesa. So munosara muri marelationship senyaya yemakarambwa, and this is true. So anyway, ndo zvandangoti ndigumire kukuudzai ipapa tichiona kuti tinobetserekere. Thank you so much vanhu vashe. So analogy yangu yandati hanzi ivolcano, yes, mukadzi kana aita zvese izvi zvimarriage mako, ivolcano iri kubikika muzasi, miti yakadokura iripo pamusoro, matombo akaoma, vanhu vari kufura shiri, pamwe panodori nemvura inoyerera, but muzasi muri kukwata muchikwata, anenge achikwata muzasi zasi, achikwata painoputika anything chiri on the way, painoputika volcano, anything chiri on the way chiri kufa, is destroyed. So vanhu vasheka, I think ndakubetserai. Mozoti hamuzivi zvinoitwa nevakadzi venyu, ndakuudzai, ndakubetserai. Thank you so much guys. Ndakuudzai volcano dzamunadzo mumba menyu. Remember again, last, when you're speaking to your woman, body language, facial expressions, and not my emotions. Be very, very watchful of emotions. Don't speak to your woman usina kumutarisa kuface. This is why when you love somebody, kana mukadzi uchimuda kamutaura naye kumuzati I love you baby, wamutarisa kumuface, kana asingakudi unozviona. Even pavideo call unozviona my emotions. I love you Leon, I love you Leon. Akatarisa kusaidi, shamwari, let me tell you, you are not loved. No. Check my emotions. Women speaks nema actions more. Hakuna speech inogona kutaura nema actions more than mukadzi. Mukadzi even body language pabonde chaipo chaipo, cheka zvaari kuita fesa, cheka zviri kuita body, cheka zvaari kuita achiita newe. Kana mukadzi asingade bonde newe, unomuona simba. Yeah, even ari mukadzi wakomba, chekai my emotions, body language. It's very, very important guys. Muri mudzimba nevanhu vakakurambai kare, mozosara moita henyu mastroke neBP nezvimwe zvese zvamunenge maita, mawarning signs ndiwayanda kuudza anenge akabuda kare. Mawarning signs mukava-ignore mega, mukava-ignore mawarning signs andiri kuudzai, anenge akabuda kudhara. Honestly zvinenge zvakaitika kare zvinhu zvandiri kutaura, makangoignore henyu. Thank you so much guys. See you again for next live. Bye bye. Watch as this crocodile jumps to the dinner.